Makadii mhuri yeZimbabwe. Tiri mukati menzvimbo yeMutare kudunhu rinonzi Pengalonga kune mamainzi, uko taenda naBaba Samson kune chiitiko chakaitika pakati penzvimbo iyi kuburikidza nevanhu vakauya mukati medare ravo vachitaura nawo nemazwi ekubirwa. Saka nhasi uno kune chiitiko chaitika mukati medunhu iri, vafonerwa munguva dzamangwanani. Saka tiri mukati menzvimbo iyi kuti tiende tinoona chiitiko chaitika pakati pemusha uyu. Pane chiitiko chemunhu aienda kunotora zvinhu, nhasi uno awanikwa akamomoterwa nenyuchi pakati pezvanza zvemumaoko ake. Saka tirimo mukati menzvimbo yePengalonga munodudzwa munzvimbo yeMutare, umo mune chiitiko chandichakupai zvizere mukunge tasvika pakati penzvimbo iyi. Izvezvi tiripo kuti tisvike pakati penzvimbo yaitika chiitiko chipi ichocho. Zvizere muchazvinzwa mukunge tasvika pakati penzvimbo iyi. Sekuru maka sekuru vanhu vekunzvekana kuti nekuti tode kutozivoka zvakadai tanzwa nekubirwa kunze kwaHarare chaikora vakabva vatibvunza munoda chii, munoda tovaitira vakomana ndovati muvaisire nyuchi vadzoke nenyuchi idzodzodzo. Sekuru ava vanonzi sekurani mangwanani mhuri yeZimbabwe tototi nekuswera zvikuitika zvinoshamisa zvinosereresa zvaitika kumakomba zviri muno muZimbabwe. Vaviri ava vari kunzi vakaba mipute kana kuti vakaba goridhe. Saka zvizere tichanzwa kune vaviri avo vakaenda kunza nawei. Vakomana makadii? Aisi tinofara makadiwo zvenyu. Tokumbirawo kamutitsananguriro muchidimbu zvikushamisa izvi zvaunganidza vanhu vamuri kuona vose vari kuti vakaungana kumashure kuchida kuziva kuti vaviri ava vakaita sei. Alright. Ungati muchidimbu taine gomba rinotaisikaronza vakomana vedu vakachera matombo varara padresi pabhesi chishedi chinenge chiri pabasa pedu. Saka vakomana vaira imbavha dzamuri kuona idzi vakauya vakadzika pasi vatora matombo vakomana vatora matombo vakomana saka vakabva vaenda matombo aya ane mari mukuru
mari yakashata chaiyo. Saka isusu takabva tati zvingaperi zvakadaro. Mukava na mukoma wangu takati tifambe. Tobva taenda kuSouth Park pamagetsi. Ndokuti takaenda takaona madzibaba. Madzibaba Samson. Madzibaba Samson ndo vakaita izvo pamudoko makaenda. Ndo kwatakaenda ndo vakaita izvo. Muri Zimbabwe muchiona zvakadai izvi zvinotyisa zvinoshamisa asi zvichisiririsa mwana wemumwe munhu iye vari kunzi vakaba vapa zvavapa vakaenderwa kuHarare kwataurwa kuchidzwa Madzibaba Samson vanova vakabatira varume ava. Saka varume ava maudza naMadzibaba Samson kunzi ndo zvichaitika izvi vakanzi here zvine dzimwe nzira dzekuroore. Ivo Madzibaba Samson ndo vakati kana vachinge vauya munodzoka navo kwandiri ndinogona kuzvigadzira. Saka takudzokera navo kuna Madzibaba Samson. Vamuri kuona vakaungana vari kuseruko vakamirira vanonzi Madzibaba Samson ndivo vakaita mutambo uyu unoshamisa mufungazi uchisiririsa Madzibaba Samson. Mungatiudzewo here zvishoma maererano nezvamakaita vaviri ava zvikushamisa? Ndofunga isusu tichati titange tasunungura vakuru kana tichinge tavasunungura zvakawanda vanoda kuzonzwa vanokwanisa kuzofonera chiremba nekuzonge vachivatsvaga kwavanowanika. Saka varume ava vachange vachitaura navo vachivadhairekta mafambiro nei asi ndauya kuti ndisunungure vana ava ndafonera chinzochiitiko. Vari kunzi vane mazuva maviri vakadai so vapwere vakauya vakati vanoda kugadzirirwa vanhu vokuvabira zvinhu zvavo pakati pemaini avo. Inchi pandatsanangura ndikati ndichakugadzira asi chatumira nyuchi vanhu vakusvika muzvionera pachena. Saka zvamuri ndizvo zvizvo. Saka inini ndichabvisa shoma ndikatobvisa shoma dzese dzinotera inini zvobva zvapera zvakadaro dzese dzichatera inini ndakuvasunungura vapedzerana nevarume avo. Muri eZimbabwe ndofunga muri kungozinzwira kune vakabirwa vose vari kwavari ikoko vanochema vachiti aiwa tiri kubirwa asi zvatiri kubirwa izvo hazvisi kuzodzoka. Rambai makatarisa zviri kuitwa naBaba Samson. Azondorohwa ipaVaidzi mani. Aiwa kana zvinge zvatodaii aiwa kana vachinge vauya marekedza kuita mongoro nyuchi dzinobva vaviri vanofawo vadzosera mashure mani ava. Aiwa zvakaoma shuwa. Ndimukona ndabvisa shoma. Muri eZimbabwe zvamuri kuona izvi asi mafanizi zvamuri kuona izvi zviri kutoitika Manicaland. Saka muri kutitia kumana nezviitika kuna zvinobira vanhu vegoridhe vanhu vaba here Mbona moto yendo? Chibaba chenyuchi. Abasa Baba Samson Pape Malonga. Vashika Pape Malonga.